Hello, fellow citizens. Deputy Murida say, "Nas papa ari pa the Vault Kitchen chichichi." Sadambodga, I was known that doctor for Napal honorary PhD, food and nutrition. So Nas Dambodga food and nutrition. So each cafe is cash, and knowing on the food. So I wasn't talking about the nutrition part of it. So right, itomboti nikai, ilipanapa nikai. So irindurnon sad. So the root panons ma carbohydrates and it energy, simba starch. So talk on if another name government or a simba, simba. Then cause they are greens they do do are not panons ma vitamins, kana ma vitamins and it do are no protector muzirwere chichi achiti protector saka akafana nema soja nema police is always orange I think market share. So but zvingo protect and it ndo basa razvo saka tatinyika andi tikati government tikabatati panapachi mapurisa nemasoja nditi ndo ma vegetables edu then apa manja ndo nyama inoti panonzi ma proteins and it ma proteins ndo anoti pa growth andi murikona saka ndo ma companies ndo ma entrepreneurs ndo zvese zvinotipa mari zvinotipa growth chichi GDP chichi ndo economy ndo vanhu vanoshanda. So kutite balanced diet government yedu inofanirwa iri bobo handiti mapurisa edu nemasoja nyatsoti protect all right then panapa pama proteins wopai pama companies zvifamba bo but iko zvino manje kuri kunzi ma streets hanzi sadza rambodza. So ayo sadza rokuita mbodza sei kunzi sadza rambodza but ndo pandakazotanga kuona manje zvinhu zvacho zvinenge zviri kurevesa because ndakazona sadza rakuirana nema vegetables chete because sadza nema veg azvinyasiyana sadza nema veg but apati chichi balanced diet meal yo inenge isina chi ma proteins because ava manje vakazodecide kuti kuenda kubrai saka nyama iko zvinotaura dai iri kubrai itori somewhere else haisimo chi muplate yedu akuchisina nyama iko zvino uyu musanyewe ara nezvake yana basa sterek anonzi foreign investment saka ndosika mutona ari kure but anozoti kana tagutsa muno manje anongozoyaodi oita tiseredzere zviri bobo but iko zvino abatiki because wakamboona munhu anjika sadza nemuriwo bvanira koko erewo unoinwa sei unoone mari yekoko yochidya sadza nemuriwo zvinenge zvakuda chi patomboita kuti nyama iwanike ndokuti koko ipindire saka chi kune imwe timu yemaproteins makampani neforeign investment zvitori kubrai hazvitombori muno munyika amene zvikwa zviri kutoitawo zvazviri kuita then isusu tasara nesadza nemavegetables zvinodyika vabereki but madyikiro acho akurwadza saka ndo pandakazoona ini pandakazoona zvinhu zvanyatsooma ndakazoona vadiki vesadza manje vakunotsvaga chi ndopanoona kuti sadza iri ndirakudzipa ukaona uchiti vadya sadza kawanikudaona sadza iri roda kuti ngatimonei sadza harisi kunyatsoita zvinhu zviri right monai sadza ngarinyatsoita right iri kana ranyatsomonekawo zvakanaka motoziva kuti mavheji cheo anenge akudi akutaka kuvaimira zviri right then tofonerawo chi ava vari kubrai twedu chidzokaiwo nenyama nemadrinks then wotoona chi nyama yavepo madrinks aripo wotoona tadzokera futi pabalanced diet senyika. I think ndapedza neni kwanhasi regai ndimbodya ndokunazozvisuwa kazvekudya mangwana zveregai ndidye pachinenguva. Bye bye.